Nhasi tireko mdara. Pana unongozviziva hatina weekend. Ukada kuti weekend hapana. Apa nhasi nhasi zvedu isofters but zvinhu zvakanaka. Pari kugadzirwa chiya. Unoona vane gauro ravo zvavo. Eh. Takagocha kahuku apa. Takagocha kahuku. Unambonokagocha. Apa manje. Toita anonzi ma ma bedside. Uma bedside ndwabukurova. Ma pedestals. Yoma. Saka aya tinoita Kumba kune bhutsu dzenyu ko. Pedestal, pedestal. Headboard. Yeah. Tichakuratidzai futi zvapera. Ngoti sakapera tinoshanda tichishuta tichiita but tetiri pamba. Pamba ndopane pachirova basa rese. Kumba ndokunobhadhara mai. Hazvekubasa kungochengeta neZimbabwe kuti makambani edu aramba achienda kumberi. Asi inini zvangu inini yangu mari ndoiwana kuno kubasa kuchikoro kwandiri kuchikoro akanona ndikuita aka Eh. kanodhura. Oh, kanoita mari. Eh, tunhu tuduwa iri seti yakakwana. Eh. Nini zvangu semunhu anozongoti chipisewo semunhu anenge ari kumba ndinotowo kana zve 600 because pane paine two aya mapedestals aya Eh. neheadboard. Alright. Set yes. Set yese. Ko dressing table. Ko dressing table. Kana takuzoisa zvinana madressing table toita kutaura futi unoziva zvekusenga Eh. zvakaita zvazvitaurwa hwani because twumwewo twunhu iri seti yese tinogona kupinda muthousand. Yeah. Two mapedestals, one chest of drawer, one dressing table, one headboard, toita kuda 1000. 1000 US. US. Zvinhu izvozvo zvinobudo zviri zvinhu zvakaita se Zvakanaka. Zvakati nakei. Eh. But hati maprice edu achiri right, asi ndikuzvifarira bosi handina weekend. Hapasi kuzororwa. Hapasi kuzororwa manje, ndozvakunetsa manje apa kuti tisiye kubasa tisati tava necapacity yacho. Tichiri kumbofanira kuchengetana nechi nemhuri. Nekambani because ndokuchikoro. Eh, ndizvo. Tikatiza kuchikoro, that's where we can do our things, tichipractice quality tiri ikoko ende tichitorowa futi ikoko kate tichitobatawo futi nemazvo kuti ivo futi vaitiwo mari. Eh, ndizvo zviya zviya. Kuitira kuti tivewo kuenda kumberi kwavo, kuendawo kumberi kwedu. Isusuwo futi toda futi kana futi kumba kunoku futi. Because hatisi kungodya ndega mari yemapuranga, ndoda kuti raini rese riri kusvika kumusoro uko anenge achida kudzidza graft oita Obva angodzidza ipapo. Odzidza graft because nasi kunhu anamborambidza munhu kugwasha nasina toda kuti titese. But nhasi tatishandei zvakatidzikirei mbichana because pana amai vakatipa mari yakasviba kuti svi. Yeah, vari kusimbisa maworks. Vari kusimbisa maworks, havana chavari kuda. Vada kuti zvinhu zviende kumberi. Vatongoti basa riende chi Kumberi. Kumberi nemunhu wese muraini imomo, kunyanyanyanya vanhu vatinobuda navo pamavhidhiyo. Zvokuti ipapanapa ndichitobva panapa ndakutorongedza timbomwa futi because takatanga hedu kumwa nezuro. Ah, musikumira. Asi takanzi imwai nehama neshamwari dzivanakiri. Ndozvikutoitika izvi. Ende kurodi kwese kumahwani, but pabasa manje hatizoda vanhu vakawanda wanda manje because vamwe vacho unoziva munhu. Eh, kaka mhuka inonwa mvura. Ah, kubasa kutambwira kwako kutovafadisi. Eh, pabasa tidi vanhu vakaita Yes. sei totarwe mapuranga mai mai. Ndefirst border. Mai mai yanenge atova mapuranga mbodzi vanomona kweze icha chisachakweshwa. Tofanira kukweshwa. Chida kukweshwa, chitora munhu anokwesha. Ah, mukoma Tintini. Type Tintini. Vabva vapindira. Inenge yakabata sei? Unoorera ava. Vaudze kuti ichi chinonzi chii? Icho. Chinonzi chii? Chimushini ichi. Eh. Eh, udza ava vanhu vari pafoni kuti chinonzi chii? Chinonzi chii? Chinonzi chii? Compressor. Inonzi compressor. Yes. Ndiwo yatinoshandisa manje kuti tiite chi tunhu twedu. Tunhu twedu tunoda compressor, tunoda apa tati mushini chini tine tumwe rwatisati anatwo. But tikutasira kuti tikakwenya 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 tichaita se tichawana tunhu itoto. Ese makapenda. Makapendesa. Ese. Panorwa basa. Chinonzi chii? Ichi. Tape measure. Tape measure. Taurisa tindi. Inonzi chii? Tape measure. Yes. Yeah. Vari kuzviziva. Vari mumachi. Saka kudzidza kuti ndava kuru. Ndo matenderero angu. Yerangu nenjimwaka musafunga handina Reju. naro nejawu nhasi. Nhasi mangwana. Mana kumana dai maidaro mese ka. Ngadai zvinhu zvinakidza. Ngadai zvinakidza. Because dai maitifungawo kudaro mese ka. Because raindi rese mahwani. Kunakira. Amaifani muri umwe. Fanta. Yes. Inouya. Wanaita vaita bhu. Yapi. Ko vavo vanhu vacho vanokwanisa kuzobata vanokwanakirwa phone number. Vanonakirwa. Handasi rumbotarisira kuti vanhu vanganakirwe nestage yandichiri. Aiwa. Ndaifunga ndichakurane but ngavambotora zvavo. Ko tepa front, 0776. tepa front. 386 949. Pamunonakirwa pepere. Munotibata ipapa. Pamunowanika mushaiti 24/7. Tinoda kupa vanhu ma key holders. Maflyers edu isusu hatina kuaita in the way yaanoitwa nevamwe vanhu. Tiri kupa vanhu makey holders. Tepa front. Vachasvika nepatinenge tiri ka vachaona zvatiri kutaura. Vamwe vanopfuura nekunoko, vamwe ha, vamwe vanopfuura nekunoko vachitaura kuti ha, tikukuonai, tikuita sei, tikuita sei, sarai mumwe, sarai mumwe. But apa zvatatirwa rwendo runoka hatisati tambozviona. Ngodzayo imimi chimboitai zvamuri kuita muri ichi. Muriko. Muri ikoko handiwaona kwatatirika. Bira rega rega. Bira. Machikichori. Raini rese. Munhu wese. Ah, mazikokokoresa muri kungokika kika muri kwaona angori pese pese. Vakaita iripo vasibisa. Drill. Hadarwa. Ya, unovakwadza mufana vana vazive madrill basa ravo. Iripo. Kawani mukoma Clinton. Alright.